ndangoti ndikakate chikamu chino chimuone zviri kuitika pamutsara unoyu. Mukaona panapa pana motsi panapa panoreva ipo kuti ungira ratakutapa harina mativi mairi asi riri kupindira iro pakati kuti rirove panhongonya kana wakapfeka nzeve runhare. Handiti panapa ndo paunosarudza kuti uruda kuti ungira rako rauri kutapa ripinde richigara nechepapi munzeve dzako. Handiti ndangoti ndikuratidzei ipapo. Mukauya kuno kuruboshwe padenga pano pane chikamu chino ichi chekuti ukabaya panapa pane zvakanyorwa zvakati wandei uyezve muri kuona nhano dzekufamba kwengoma yedu dziri panapa kana uda kuti ugare wakazviziya. Panapa ndo pane ngendere dzedu dzatinoshandisa kuti dzitungamirire kungave kuimba kana tingati kunyora mumhanzi. Handiti ndo paunouya panapa wosarudza kuti uruda kuti ushandise ngendere yemhando ipi kuti ikutungamirire pakuita zvaunenge uchida kuti uite pamumhanzi wako kana maimbiro aunoda kuti uimbe uchiita. Handiti ndakusiya hangu iri panapa kanzi paclassic. Rega ndidzoke futi pazasi ndaresva padenga panapa ndo paunopiwa iwe kodzero yekuti uri kuda kuti ikuverengere bhandi rimwe chete here rekuti motsi 2 3 4 iwe umbva wapinda pechishanu kana kuda kuti iverenge mabhandi mairi kuti umbva watanga kuimba mushure mekunge yaverenga mabhandi mairi kana kuti uda kuti ikuverengere iwewe mabhandi 4. Handiti regai ndikupei mufananidzo muone kuti pano apa panoshanda sei panenge ndakutanga kuti ndiimbe. Tiri kutapira mumutsara unoyu. Handiti wataisa chitsvuku icho saka muchaona imi kuti ichandipa nditsoke kumashure futi ichandipa nhano 4 kuti nditange kuimba. Handiti rega ndibaye panapa tiimbe tinzwe. Seko uchindituka iwe, seko uchindituka iwe, seko uchindituka iwe, seko uchindituka iwe, seko uchindituka iwewe, seko uchindituka iwewe, seko uchindituka iwewe, yebo. Ndaramba ndichiimba nekuti nda kukuratidzai zviya zvatakambotaura muchikamu chapfuura ichi. Tadai isu rega timboridza tinzwe. Izwi redu rapinda ngatisangane muchikamu chinoteera tione kuti tingakanike sei izwi redu maita basa tatenda.